Dakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose social media imomo ndinoswera ndichiona kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei. Ayo tabva tambotrega timbodarika tichimboona kuti nyaya yekwamakore iri yave papi. Handiti nyaya yekupondwa kwakaitwa muzukuru wangu Tapiwa Makore uyo akanga ane 7 years. Handiti panguva yaakapondwa naTafadzwa Shamba uyo akashandisiwa zvikuratidza kuti akashandisiwa nemapatya ekwamakore. Handiti so chiterera kana wanga usati wasubscribe pa this channel ndinokumbirisa muzukuru kuti chidi chisubscribe pa channel penyu, woisa notification bell kuti pega pega patino uploada video you will be notified. Handiti thanks very much nesupport yese yamuri kupa pamusha penyu neminamato yese yamuri kupa zvakare kumhuri yekwamakore. Handiti so vazukuru twin brother waTapiwa Makore senior anonzi Thanks Makore zviri kunzi izvo aka-apply for bail. Handiti aka-apply for bail kuti ada kunge ari anobuda kunze. Handiti sekuziva kwenyu kuti zvino akavharirwa ari mukati. Handiti nyaya ichiinvestigatewa sekuziva kwenyu nemazuva mairi adarika mapurisa akanga ari kuDhamaforce kumba kwake uko kwavanenge vanga vari vanzwa vapiwa tip off yekuti musoro wemwana ungangodaro uri pamba pani paThanks Makore. So zvakaitika ndo zvakaitika. Investigations emapurisa achiri kungoendera mberi. Handiti so ngatingove nemoyo murefu tipe mapurisa kuti ange ari anopfuurira mberi nekuita investigations. Ndoiziva kuti maZimbabweans tamirira zvikuru sei tamirira kuti mwana wedu ange ari anochengetedzwa. Handiti so this is what is happening. Thanks Makore sezvandataura kuti applied for bail asi mumatare edzimhosva vari kufungidzira kuti vakamupa bail yaari kudai zvinogona kukanganisa mainvestigations nekuti remember kuti kunze kune mawitnesses kusanganisira mwana uya akasvika paakataura kuti ndiye akatumwa kuti ange ari anotora Tapiwa Makore Junior. Handiti so vari kufungidzira kuti vakamurega akabuda kunze zvinogona kukanganisa mainvestigations nekuti anogona kuenda akanochikidzira mwana kana kuti akanointerfere nema-investigations ari kutora nzvimbo. So what do you think vazukuru nenyaya iri panapa? Kunyange ake iye ari kutaura kuti zvoni ada kubuda kunze kuti ange ari anotsvakawo aende kunotsvaka mari yekuti ange ari anotenga magweta. Handiti ange ari anobhadharawo magweta kuti vange vari vanomumiririra panyaya iyi. So what do you think vazukuru nenyaya yebail application yaitwa naThanks Makore kuti zviri right here kana kuti hazvisi? Chero zvazvo nyaya yachona isati yapasiswa ichange ichipasiswa pavhiki rinoteera kumatare edzimhosva. Ndo nyaya yandandiuye kuzokuupdate vazukuru kuti munge muri munoziva kuti zvinhu zviri kufamba sei nenyaya yaTapiwa Makore. Handiti na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, chibva ndati much love.